Right, hazvina kumira mushe iko zvinezvi kuSouth Africa. Zuma nepati yake inoitwa MK, wanzi wemukoti wezuzo yechichi, amene mazita zvavanenge vachipana namapati avo, vari kuramba kutambira maresults aripo. ANC yanga yati guys yatibatane titaurirane tingoona kuti tingaita kuti nyika ienderere kumberi tingoshanda tese, but Zuma netimu rake vari kujamuka. Amene kuti vane plan ipi vari kufungidzira kana kuti vane tarisiro yekufungidzira kuti ndo vakawina presidents, ndo vanotarisira kuti ndo vange vari number 1 munyika, but mamwe maparties ese vane mamwe maonero avanga vari kuita. So panapa nyaya yamusanganira ndi kuita kunzi MK party is noted with concern some mischievous media reports suggesting that we have changed our stance regarding our decision not to attend parliament due to the glaring election rigging by the Independent Electoral Commission IEC, which led to the massive theft of MK votes. But ameno kuti ndeipi imwe plani iri kufungwa namukoma Jacob Zuma vari ngonzi ubaba unongoziva kuti kusaidi kwavo kumaZulu kutimba racho kana vatotanga kuti tingatiume musoro vanenge vachingouma musoro. Those guys stance yavakadzoka nayo vari kuopposition side vanhu vaya vekuti chavanenge vatotaura inonzi chatasunga pano pasi nekudenga chatosungwa ndo timu racho iri zvairi, but geza timboona tichakuonesai guys kuti ndeipi imwe next move ichatorwa kuti ANC ichadzokera kunoti takontinya kungotonga right musingade here kana kuti ichateerera maconditions aZuma, because kana vari kuti hanzi toda recount maelection akaitwa amen kuti geza timboona kuti zvichaitwa sei, because KwaZulu Natal KZN kwekwe ayo Zuma anenge akawina, but kune dzimwewo nzvimbo kuna Limpopo tinga expect kuti Zuma akawina kuna Limpopo here, because ese maprovince anenge akati kure, but ameno tikeza tichaonesana ipapo kuti zvinenge zvazofamba sei, because ndikuona kuti kudya rinopisa.